Isso votera mboko chaidzo, votera mboko chaidzo. Mboko. Asadzokera mwa. Mbwaidzi ere kudzokera. Adzokera vanhu vaisizada agare panzingo yakati. Mbwaidzi. Unopasa chimwe chimutemo chekuti anzi vana vangogara vese. Vanhu vakuru vanonyenga mahara chete kuti basa vanonyenga mahara. 210 vanhu va MP vanodecide kuti vanhu ngavangogara vese, vana ngavaite chihure. Fuza brave unoza toisa zvinzoi pamberi kuti zvitungamire izvo vakutanidza vanhu vana ngavangogara vega vamwe ngavasarorane musabvisa pfuma chigugu kupi maini yangu aiwa mira urikungopopozwavu vanhu 210 210 vamisa vanhu 50 million kuti hanzi vanhu ngavasarorane. Sana mbona zvakapusa nekudhura kwenda pamba unofunga kuti mwana wangu Lorraine uyu orowa mahara hapana pfuma inokwera munhu usvika mutora unogara naye baba Lorraine dzikamai dzipi kuti chiuta Lorraine ada urorwa acharorwa kuti chi hanzi kwane bhiri kuti munhu auchabvise pfuma bhiri watoriverenga bhiri vanogara vese oita zvavanoda watororana waverenga bhiri racho zvakazara muwhatsapp unozviona muwhatsapp pafacebook pese social media saka unopopota chinhu chausatovaverenga chauri kungonzwa nemakuhu ndoproblem yako baba Lorraine unotaisa zvokungohakira verenga niwewo ningirinini bhiku racho onzwisa kuti zvikunzi popota but unovaverenga bhiku racho chachera usomozati mwenachi mukadzi wangu minista achinzi ataura kuti saka kana picture yaminista nyaya itori true verenga bhiri wega unzwise wega kutoda kutanga upopota handiti pamwe handizvo pamwe ndizvo but verenga bhiri adi kuenda pamapublic hearing payaitwa public hearing yemarriage bill audi kuenda uda kupopota wamutemo when it's too late ndoga ndakakudza handei kumapublic hearing handei kune parliament public hearing pacommunity wapi audi kuenda ezvezvi kune recyber bill nereamendment bill number 2 zviri kutaurwa zviri kudiscusswa mazuva anaya but ausida kuenda moda kuzopopota vanhu havagone mafuza takavhotera imbwa but auda kuenda kupublic hearing but iwe unoita nguva yecovid inoyauta papublic hearing tsamba yacho toiona kupi yekuenda baba Lorraine mapublic hearing anotanga nhasi makore ese anenge ariko but manje aiya kungopopota wamutemo anditodiscussa tinopiwa platform yekupopota kucommunity wobut hamudi kuenda majairangona zvehondo chete chete hondo yega yega ebe zvimukupopota nyaya yekutanzi vanhu acharorwa ini kwangu makapedza urora kupi Lorraine ane makore mangani panapa usitopedza urora mba kwedu imhosva here saka imhosva here kuti imhosva here kuti inini kumba kwenyu hamuna kurongeka andakataura paipa ukati hanzi sekuru wangu ari uko sekuru wangu azodai sekuru wangu anozouya ndakuti tagadzira takuenda makuitana nharo zamene zvapolitics dzekwenyu sautaura nyaya yetenezako manje zvavhara hanzi kusina takuti kugara mahara saka zvavhara nawo nakuenda papublic hearing ndo wamutemo zvavhara ini manje nini nokudhura kuita pamba kudai so haakani endai kumapublic hearing unopopota richii mwana wangu inini ndigona kutomudza kuti ita akongochani mwanangu kusada kungoti mwana arorwe mahara munhu anokona kutora mwana wangunyenga mahara pasina rora inini wangu ndoida rora yacho nyangwe 1930 kana 2030 kana 2040 ndochitoda kuti mwana wangu atori rora